Muriseko muri Zimbabwe yamanisha mwari kumati mana enyika pamuganga muri muzuva ranhasi anova iye 4 January 2026 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga kusvika pano paZimstream TV tinokukumbirisa nenyasha dzaMwari kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino tauya neupdate inoratidza kuti it's a bad news kana uchigara muZimbabwe. Sekuziva kwenyu muri Zimbabwe tisatapinda munyaya iri pano, kubva zuva yaStarlink munyika yeZimbabwe tiri kuona isusu kuti pari kuita ma-improvements akanyanya munhau dzenetwork, because vanhu vakutanga kushandisa Starlink and izvi tiri kuzviona muri Zimbabwe zviri kuitika. Zvisinei muri Zimbabwe kuti takaona isusu kuti pakatanga kubuda Starlink payatanga kusvika, kana kune vachiri kurimemba, Starlink yakasvika muZimbabwe ichiita $30 US per month. Ndo price yeStarlink yanga ichiita $30 per month. $30 apanopera mazuva akawanda takazonzwa zvakunzi painonga yakunzi regulatory fee inonga ichingoedwa paStarlink ipapo. Ukaenda ku application rako unopaona pakanzi regulatory fee $5 iyo inotorwa ichida kuti ndiye kuregulariza kuti ishande munyika yeZimbabwe. So regulatory fee imari inenge ichienda kuhurumende. Ndo zvakazoita kuti Starlink ibve $30 payanga iri ichienda pa35 zvichireva kuti $5 inenge ichitorwa nehurumende yenyika yeZimbabwe. So zvisinei muri Zimbabwe takazoona zvakare kuti mugore rapfuura pakapa pachitwa budget ra2026 vaMutuli Ncove vakabuda zvakare vachitaura vachiti tiri kuzoisa withholding tax ichazobatira munhu wese anenge achida kubhadhara that $35 yaunenge uchida kubhadhara. Yava kuitwa withholding tax aichange ichidobhadhara inonzi iyo 15% digital services with withholding tax. Chireva zvokuti pa$35 uchabhadhara iwewe another 15%. So 15% yepa$35 zvinozoita kuti Starlink yako unge wakuibhadhara kuma $42 because bank richasitova macharges aro. So ndo mamiriro azvinenge zvakaita. So Starlink yakatanga yakabviswa pa$30 ikaiswa pa$30 ikaendeswa pa$40 nehurumende yeZimbabwe. So hurumende yeZimbabwe iri kutorawo kuma $12 ipapapo, kubvisa pa$30 ichienda iyo ku $40. So kana uchigara munyika yeZimbabwe, kana uchidi paita opportunity inenge yabuda, opportunity iyoyo unogona kutanga kutoremerwa futi zvakare nekuibhadhara iyoyo mari inokwanisa iyo kuita 30 ku $40. So ndo nyaya inenge iri pano muri Zimbabwe, inenge yakuita around $42 $43 ikoko. So pano muri Zimbabwe tovenga bepanhau riri pano. So muri Zimbabwe remember kuti this withholding tax haisi kuisirwa kuvanhu vari kubhadhara Starlink chete, asi iri kuisirwa munhu wese achange achizoshandisa Mastercard rake kana any form of payment, ingava any form of payment yaunenge uchichida kushandisa, asi wewe ingava PayPal, as long as that payment uchida kubhadhara website, uchida kubhadhara application, uchida kubhadhara anything chaunenge uchida kushandisa online, uchazobatirwa iwo 15%. So ndo marwadzire azvo muri Zimbabwe. So toverenga statement iri pano, but yakanangana zvayo neStarlink, but iri kubatirwa munhu wese achazoita online payment. Zvinorwadza kana uchishandisa those platforms. So mamwe ma-platforms mamwe nema-website mamwe ngarimbotarisa nhau yeStarlink pano. So Mutuli triggers Starlink subscription price hikes, ndo headline iri pano inobuda iyo mbepa nhau reZimI publication by Business Reporter. Finance and Economic Development Minister Professor Mutuli Ncove's implementation of 15% digital services withholding tax is set to drive up the cost of internet access and online subscription, with Starlink users among the most immediately affected due to satellite providers growing footprint in Zimbabwe. So zviri kunzi izvi zvichazoomesera vanhu kuti vange vachineseka kuita access to internet uye zvakare online, ma-online subscription avo achange achizodhura zvakanyanya. Zvichinzi izvi vanhu vachatanga kunyanya kuaffectwa apa vanhu vanokushandisa Starlink, because Starlink ndiyo iri kugather momentum nowadays.
The new text gazetted into law earlier this week under the Finance Act requires banks and mobile money operators to deduct the levy at source of payments for foreign-based digital services, including satellite internet providers, streaming platforms, and other offshore online services. Zvoreva zvekuti chiko muZimbabwe ukavhura YouTube pane painombo kuti subscribe kana kuti inge chikubudisira ukwanise kunge uchidownloada music as long as uchidobhadhara paYouTube, as long as uchidobhadhara ku any platform muZimbabwe, Netflix uchidobhadhara paNetflix, as long as uchiita that payment iyo online trying to about 15%. Starlink is specifically implicated because it operates without a physical presence in Zimbabwe. Bills subscribers in foreign currency and has rapidly become a preferred internet option for households, businesses, journalists, and content creators frustrated by slow, unreliable, or censored terrestrial networks. So zviri kunzi apa vanhu vachinyanya kuaffectika ma-content creators, ma-business vanhu vangachita ma-business avo, ma-journalists ndevamwe vanhu vanga vakushandisa vachiti aiwa vakasi kufara nekuti network in Zimbabwe is very slow. Katarisa Econet is very slow, Net1 is very slow, and ma-network providers are just reliable. So vanhu vanga kutoti aiwa iso tofanira kuita based ne-internet iri reliable inova iyo ye-Starlink. Ndo zviri kungobuda pano, ndo zvatiri kuona. So under the directive, financial intermediaries must withhold the tax at the point of payment and remit it to the Zimbabwe Revenue Authority, ZIMRA, effectively increasing the final cost paid by consumers. So ndonya iri pano data ringara zvinoreva zvekuti rava kutokwira. So who is affected? The tax applies to payments made by Zimbabweans for services provided by offshore digital companies, including streaming platforms, satellite internet providers, e-hailing services, digital advertising, e-commerce. Saka kana uchita e-commerce iwo kana wanga uchitenga zvinhu zvako, uchiorder zvinhu zvako online, wanga uchitenga maphones ako online, uchishandisa na Alibaba, uchishandisa na mamwe platforms ana eBay. Kana wanga uchishandisa ma platforms awo na eBay, ese iwawo ana eBay ana Alibaba, kana wanga uchida kutenga zvinhu rako online, mari iyo yazoedherwa 15%. Uchida kubhadhara $100 ukuisa another $15 pamusoro. So ndonya iri pano. So e-commerce platforms, cloud computing services, and online gaming platforms ndo zviri pano. Subscribers to platforms such as Netflix, Google, Meta advertising services, InDrive, and satellite-based internet provider like Starlink have already began paying the additional 15% levy. Ndo zviri pano. We are already paying that levy, 15%. So ndonya iri pano. The rapid expansion of the digital economy has enabled offshore digital platforms to supply services directly to domestic users without establishing a physical presence in the country. Proof Ngove told Parliament during the 2026 presentation national budget. So impact on audiences and content creators. The text has far-reaching implication in a media environment where digital platforms have become essential alternatives to state-controlled broadcasting. For audience, the levy translates into higher subscription and access costs, potentially limiting access to information, entertainment, and independent voices at a time of economic hardship marked by inflation, unemployment, and currency instability. Starlink prominence in the debate stems from its role in enabling an uncensored high-speed internet access, particularly for journalists, media houses, activities, and businesses. Activists and businesses that rely on stable connectivity to operate online platforms and distribute content. So for local digital creator,
digital content creators, the tax introduces additional pressure. Many depend on offshore platform for monetization, hosting, distribution, and advertising. So those ripano atingapedzi kuverenga bepanhau iri rakakura. Saka kana iwewe unga uchita depending this form wanga uchita wanga uchiadvertisa paMeta. Pane vanhu vanoadvertisa zvinhu zvavo paMeta kuFacebook vachiadvertisa maproducts avo anenge achitengesa malaptops. So kana wanga uchitoita zvinhu izvozvozvo wotogara kugadzirira kuti aiwa ndakafanira kubhadhara mari ndichisa 15% pamusoro. Ndonyaya yatakatafamba nayo muZimbabwe muzuva ranhasi tichizosangana zvakare panguva inotevera pano paZimstream TV, and for now it's bye.